Masquerasi Mure Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kariki kutanga kuya nini channel, please don't forget to subscribe. Kana chuwagara subscribe, but don't forget to comment and share this video. Nasi Mure Zimbabwe, tawigira nyaya nitsa nyaya kupisa nyaya yekuti mu CCC mave nebongo zozo hamina kumira mushe vanhu vari kuchema ma party members ebato riri ari kuchema chara ivo vachiti vakasarudzwa nenyaya yekuti vanhu vaida Nelson Chamisa zvikanzi tikamisa vanhu apa vanoda Tendai Biti nevada Ncube hapana vanhu vanoda Nelson Chamisa, saka hapana kumira mushe. Councillors ari kutaura achiti izvonizvo vakasarudzwa nekuda kwa Nelson Chamisa kwete nekuda kwa Tendai Biti naNcube, saka zvina kumira mushe. Vanhu vari kunetsana mubato reCCC. Zvakare vaTendai Biti vari kunzi vakaba mari mupati vakanoisa kumunda kwavo project yavo yenguruve muri Zimbabwe. Nyaya iri kupisa, nyaya iri kunetsa. Pane audio yatakuvigirai yameya vachibvunzwa vaJacob Mafume ne one of my councillors vachitaura ivo vachiti vanofanira kudzora Nelson Chamisa. Zvinzi vaNelson Chamisa vakazodzwa ndo vanofanira kutungamira bato reCCC. Zvanzi vaTendai Biti pamwechete naNcube havakwanisi kutungamira bato reCCC muri Zimbabwe. Hazvina kumira mushe. Tinoda kuti muzvinzwira mega pamaaudios atichakuvigirai pamberi apo. Pataura zvakare achinzi vaSengezo Shabangu vakadya mari mushure mekunge vapiwa mari yekuti vapushe for marecalls muri Zimbabwe. Hazvisina kumira mushe mubato reCCC. Kutaura kwatiri kuita vaNelson Chamisa vakabuda bato reCCC vachinoronga new movement yavari kuti havachatiudza zviri pamberi. Vari kutaura vachiti vachaudza vana vaZimbabwe zviri pamberi mushure mekunge varedi kutaura kunoku vakatungamidza vaAmos Chibaya pamwechete navaGift Salosiziwa kuti vange vachitungamira this movement inonzi the blue movement muri Zimbabwe. Vachamisa vakasvika bato reCCC mushure mekunge vataura vachiti ranga rainfiltratwa neZANU-PF muri Zimbabwe. Tinoda kuvigirai pane audio takuvigirai. Tinoda kuti munzwe matidzo munofunga pamusoro peaudio iyi mucomment section kuti munozvinzwa sei zvataurwa one of my leaders ebato reCCC. Ndofunga mugurupu ravo reWhatsApp vachichema vachiti havasi kufara nekuiswa kwakaitwa vaTendai Biti pachigaro. Zvinhu zvaTendai Biti havakwanisi kuzonyatsosvika paisvika vaChamisa. Zvichinzi nemaCouncillors vava kutya kuti vanogona kusavhoterwa mutemo iri kutevera nenyaya yekuti vakavhoterwa nekuda kwavaChamisa. Papiwa maexamples zvichinzi ndiani anokwanisa kuwana iyo 46% iri kunzi yakawanikwa navaChamisa mumaelections akaitwa nguva yapfuura pakati paNcube pamwe chete naTendai Biti. Zvikanzi hapana undi vaChamisa ndo vari kudiwa nevanhu. Saka zvinomira mushe mamwe maCouncillors nemaMPs vakuchema vava kutya kuti munext election vanogona kutadza kuvhoterwa nenyaya yekuti vanenge vasiri backed navaChamisa. So they are trying kuti CCC irambe ichitongwa navaChamisa. Asi vaChamisa vakataura ndofunga vaCharlton Mwende vaitaura vachiti vane meeting yavakaita ngekareba 2 hours navaChamisa vachitaura ivo vachiti vaChamisa vakataura vachiti havachadzoke kubato reCCC. Tisingazodi chokwadi here kana kuti chakataurwa navaCharlton Mwende. Asi vakataura paTwitter vakati vakaita meeting nyange yakareba 2 hours navaCharlton Mwende muri Zimbabwe. Ndo nyaya tatavigira muzuva ranhasi. Toda kusiya muchinzwa maaudios adaungudisai pachichemwa neleadership yeCCC vachiti vaTendai Biti pamwechete naNcube havakwanisi kusvika pakasvika vaNelson Chamisa. Inzwai audio iyi moti ndiudze zvamunofunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Mayor, this is very simple, Mayor. This is very simple.
You are the information secretary mayor with CC Pasapachini structures. It's very simple. What you can simply do, mayor, you've got all the people from all the 23 districts, Vakangavaram province. And please, if you think I'm following, kindly add all of them here on this platform, and then you will see what are you going to come up with. Tunakuona nema shortfalls tuchiti we hawana ma shortfalls we akamira sei tichivaisa uku nekuku uone, you will see what will happen. Ndakuona kuti munde panosara paine chi, ndakuona kuti vanhu biti na Wellsman vanowana following here kana kuti Chamisa ane following. Remember vanhu vari structures chete chete tikatora 46 each wing tatora taisa vanhu veda hatimbofa takabuilda level yanga yasvika Chamisa. Vaifana kunge vachimukorekta varimo vari mukati kwete kuti vaifana kuti nekuti mwana mudiki vaifana kumuteerera nepamusana pekuti akazonzwa takamupa ndisi uchi kutungamiriri wacho kana dai anga akatadza meya. I was not happy because makashanda meya ndakasenza nemuri chairman meya handa kuzviramba izvozvo. You are the very best chairman pamachairman ese andakasenza nawo. Kunyepa here meya ndima ikwanisa kuita 46 each structure yaibuda meya handiti your district. And tikatarisa futi not your only district iyo Goromonzi West yaibudisa futi the same number nemurewa North dzaibudisa idzodzo ma 46 pama structures edu. But tadaro saizvozvo meya semazira amaita marovera ataita imimi akazenge tati aregererwa mushure mekunge ambotora motikari dzese mabhazi marori akagonotanga project yake yenguruve akasiya maakaundi mune 10 cents iyeyu na secretary wake ainzi Shoni. But adzoka futi ndokubva zvinezvi apuwa mai vanhu vakavhoterwa vese vaita recall vese uri kuona kuti ropa reuyo wekumabvuku wekuitwa medhadhu it's in his hands because had he not recalled him dai zvinezvi munhu iyeye aripo ari mupenyu kana mufundisi iye. Vanhu vese vakuzopundwa because of that handiti. Saka chinoita kuti ave heartless yekuti anopuwa mari nezano kuti vakiriyete 2/3 majority ndo pane nyaya yacho azviitirei izvozvo. Akarwadziwa nema MPS era right wakadi kuvadaidza right kuti right vabhadhara mari dzavo vakagopinda ma-elections vakagonohwina vakavhoterwa nevanhu. Daku kutaura meya imimi kuti nhasi imimi dai kwanga kuri kuti vatsvangirai vakasvika vachiskotaura kuti Badza ndiye ari kumira mumarondera central Caston aimira here naBadza aipa hwina here vachamisa vati Badza tiri kuserwa wadza handiti. Which means kuti akavhoterwa because of Vachamisa. Kunyepa here. Manyere akatukwa kuita kunge asina hembe panapa. Manyere aitukirwa chi. Shabangu language yanga aishandisa yese yakanga iri yechi language yaishandisa. The language Shabangu was using, I say it's a legal language, refined legal language yabiti yakanga yakaumbwa nana Munangagwa vagadzira vari pamwe chete zvikanzi ita so tunoita sei tinokubeka. So that's what happened. Saka usanyepere vanhu, don't tell people lies. Your question is what excited me kuti tirambe takamisa pa VP Biti. I was not excited with anything, my friend. Inini andaigona kuita chi